Na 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 ai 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 ai. Big up Dr. Sokas. Wax preacher get a tempo. Baby girl anajarwa anejipo. Atakatumwa kwa kasiana na mari itabasa mari bakudana Davira Sara mtumo Sara mbenondona bakudana Davira mari bakudana usarambe bamwe banonyara kushandira mwari ekuda kwehama dzavo nesamwari asi kakurarama inyasha dza mwari saka chiita unorambira mwari abati nasimira ndikuchune usati wayeuka bako uzvizive apano panyika hauriwe saka apana waungambozvirambire mwari vakudana Davira Sara mbenondona bakudana Davira mwari bakudana usarambe ine ndakadanirwa kumagitare ndakatumwa kuti vanhu vafare nyange mukanditi azvibhadhare asi ndizvo zvazondipa rugare ndinotenda mwari neicho chichipo kushaura kwangu kwazounzasipo tichidzidzisana mashoko ezivo vanhu vazhinji vaparara nekushaya zivo ekana vakodana Davira vachinge vakutuma usarambe mwari vakudana Davira